Madokachere mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva riri ro22 mwedzi uno waKubvumbi. Tiri kutanda zviri munhau dzanyasi bato roCCC raakureketa kubudikidza naFadzayi Mahere kuti wakuru wehurumende wanofanira kuziva kuti sarudzo dziribe kana chimwe chokuita nadzo asi kundodziita. Waagowanyepa kuti kwai sarudzo dzakagofananidziwa noKirisimasi nokuti iribe kana anokona kuichobva mberi kana kuibenhutsa kana kuti amboiti ngaimbomira nokuti yagara inondouya yakabodzika inouya pagore. Rekai tione kuti wachazviterekera chere kana kuti zvinenge zvichienda nekupi. Nyasi kuEpworth kwanga kuine munhu akaita kuti batai murefu batai mupfupi. Ipapa wamwe wanga vari kupuwa mapepa okuratidza kuti vawaridzi odzimba aya anonzi pachirungu matitle deeds. Munga vari kupuwa zviitera kuimbisiwa kwavagoitiwa nomutungamiri wenyika kuti tichakupai kuti nzvimbo yamugerei yamakaita mafirigada iya iite nzvimbo inozikanwa iri pamutemo kuti kuno vanhu nenzvimbo yakadari. Asi chazonakidza manje wazhinji waita kufarira kuenda kopuwa huku kani wakomana. Munhu ega ega nokabhokisi kouku, munhu ega ega nokabhokisi kache kache. Unobva watoona kuti aiwa wamunangarwa wano mari idi yokutsvakisa rutsigiro. Rekai tione kuti zvichaita chere kuti vanhu vagovavhotere panguva yesarudzo. Tinoramba takandoringa kwazvinenge zvichiendako. Peno Hubert Enjera aireketa zvisvinu kuti wanayo mamiriyoni 250 okuti watsvakise basi rutsigiro rwokuti wapinde pokare panyanga. Rekai tione kuti zvinenge zvimbotekaira sei ipapa. Hurumende yagoreketayo kuti vabereki vanobvumiwa kuti vaende kotsvaka mbasha dzounifomu kuenda kodzitsvaka kwese kwese kwavanoda kunovaitira. Kwai izvezvino hurumende zvikoro zvinofanira kuti zvireke kugoita musara wokumanikidza vabereki kuti vatenge basi maunifomuyo panzvimbo dzavodzo pachikoropo. Rekai tione kuti zvine wachatetekera chere kana kuti zvinondoita so zvimwe zviri kupinda nokoko zviburika nokumarijo zvichipinda nokumanzere. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Wachiwenga warindi wegurukota rinoringa nozvoutano pabodzi paunokureriwa zvakanaka kuwapwere. Ipapa nyasi wagopa matunhu ose emunyika kusiyako dunhu roHarare noromulawayo motika ibodzi padunhu. Kwai motika dzinokwanisa kutora mufananidzo wemabhonzo iya inonzi pachirungu maX-ray. Toramba tichizvitenda izvi. Kwai ipapa tinofanira kunyanya kwiza maoko manja tichitenda ivo wakomana onyika dzokumadokazuva dzinogara kutukiwa nehurumende yedu nokuti ndo wakaisa mari kuti zvikoneke kuboeka dzimotika idi dai wasiwo zvingadai zvakaita kunyangariwa chaiko. Asi tikuramba tichitenda kuti wakaita kuti dziboeke zviite zvakanaka kuvanhu wese. Mapurisa gonziwo ari kuita zvokuita kuvhushunuwa kureketa kuno. Kwaiwa muvakuru wemapurisa vanosvika 100 wakachinjiwa kubisiwa munzvimbo dzavanga vari kuendesiwa kune dzimwe nzvimbo chipolipotyo. Pabodzi pauno vamwe 500 waisenza mukuisa mutemo yomugwagwa kuti iningisike zvisvinu. Kwai wagovhushunuwa pokare wakabisiwa wachiisiwa kwese kwese. Rekai tione kuti zvine chazvichachinja chere nokuti ukabisa mbavha kuibisa payange iri kumora zvisvinu woiisa kwainenge isiri kumora inotsvaka dzimwe nzira dzokuti igomora chete. Rekai tione kuti zvinenge zvakatimira sei ipapo. Tinoramba takaringa tichizokunyepai pokare zvinenge zvichiitikazvo. Kwai waStrive Masiyiwa waisiwa kune inonzi American Academy of Arts and Sciences. Tiri kuramba tichivarwera manja. Uku kauku kunoita kuisiwa vanhu vanozikana kuti kwasvinu pasi rese chaiko. Saka tiri kuramba tichizvitenda izvi. Vanoramba vachisimudzira mureza wonyika pamusoro nopamusoro. Wamwe vari kureketa makwai kureketa kuno waagotiwo kwai kambani yaElon Musk iri kusenza dandemutande rayo muZimbabwe. Kambani yoStarlink wagoreketa wati zvisiri pamutemo hazvo nokuti paribe chareketiwa zviri pamutemo kuti waane chere
mvumo wekusenza munyika medu muno. Asi heno kuti iwo wafana wamazuva ano wari kuzviita sei kuti wakone kugoziva kuti michina yeStarlink iyo iri kusenza muno. Ipapa kwai kumhanya kuri kuita dandemutande racho rikumhanya zvekuita 130 omamiliyoni omabhitsi pasekondi ibodzi 130 mbps. Rekai tione kuti zvinenge zvipera mushechere kana wakareka kugowapfigira kana iwo wakuru wehurumende wachiti wareke kugoita. Rekai tione kana zvikashanda izvi sarudzo dzisati dzasvika, tinenge tanota nokutoti ipapa vanhu vari kunzi vari kunzvimbo dzakasalira dzacho ndo kunenge kwakuendesiwa iro dandemutande kuti riite zvidahwado ikweyo. Rekai tirambe takandolinga. Wamuturi Ncube wari kuramba wakasimba nokutsika madziro kutoti haiwa mari yomunyika iri bei kwainoenda nokutoti ndo mari yedu. Ipapa zviri bei nokuti mari iyi yakusenzesiwa nevanhu vashoma-shoma pokare kutoti washoma-shoma wacho wari kuita kutamburira chaiko kuti waisenze. Rekai tione kuti zvichapera mushechere. Tinoramba takandolinga tichindoshuvira kuti dai waita zvino kani zvareka kugoenderera mberi. Hurumende yagoreketa kuti iri kutoronga ipapa kuramba yakasimba pahondo yokurwisana nezvinodhaka zviya. Ipapa wagototi waisa dare rovanhu kuti wagoringe kuti woita sei kupedza dambudziko rozvinodhaka rimi. Rekai tione kuti wari kurevesa chere nokuti wabiyawo vamwe vacho ndo wagoreketiwa nomakwai kuti kwai ndo wari kuita basa rokubika nokutengesa zvinodhakazvo. Unobva wazvisaya. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Tikaringa dzomutambo tiri kufara kuti kambani yeNedbank yati iyo ichagoisa mari yokuAmerica zviuru 100 kutsigira homwe nokusimudzira morari chikwata chonotamba mutambo weNetball. Tiri kuramba tichiroera manja izvozvi zvakanaka izvi. Kwaipo wari kuenda kumutambo wepasi rese iri kuitirwa muSouth Africa, wanoenda wakagwinya wakatsigira pokare waino mufaro wokuti mari dzawo dzakaningisika zvino. Izvi tinozvitenda dai zvatoenderera mberi kwese kwese idi. Nhabvu yatambiwa nyasi. Greenfield yamwisa 2, Ngezi ikanwisa 3. FC Platinum noTriangle dzamwisana kabodzi. Hwange yabva yaita kabodzi, Cranbourne ikaita 0. Yada yaita 0, Boso ikaita 2. Black Rhinos yaita 0, Herentals ikaita 0. Tiringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa tiri kufara kunyepai kuti kuno dare guru ikweyo mudunhu roGauteng ragoti iro kuribe munhu anobvumiwa kuti adzingiwe kuchipatara kana akazvitakura pokare kana ari mupwere ano makore 6 zvichidzika. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichekera sei. Ragotoreketa kuti kunyangwe ari mapepa, kunyangwe akaita sei, anobvumiwa basi anofanira kuti abatsirwe. Rekai tione ipapa kuti vanenge vachiita sei. Ticharamba takaringa. Mapurisa noZuro naNyasi wadokerera waripo muBrooklyn pano muzinda wapoteri woUnited Nations Human Rights High Commissioner for Refugees. Ipapa wanga watoripo wanopfuura 100 nowapwere wari kupotera wazhinji wacho wari wekunyika yeDRC. Wabisiwa manje anga makore 3 wakaita kugara ipapo wachibva waita kupfika nomusuwo zvese zvakaita kuita kupfikiwa. Rekai tione kuti zvawachazviita sei kana kuti waendesiwe pitiri kunyatsoziwaba. Tinenge tindoburika kana zvinge zvaburikawo tinokunyepai. Kunyika yeChad wari kuita kufara izvezvi kwaburitsiwa pikicha woShumbakadzi yaoneka kunogara mhuka kuSena Ora. Kwaindo shumbakadzi yokutanda, shumba yekutanda kuoneka kubva mugore ra2004. Idi aiwa tinotenda chikara kuti kwako chino shumba iri kurarama kubva gorero kusvikira nazvino. Rekai tione kuti vanenge vachidzichengetedza kusvikira papi. Dai dzatoita kuberekana dzawanda idi.
nyika dzakaita soAmerica, Britain, China nedzimwe nyika dzokuEurope kureketa kunodza kutoita kuda kunadzirira kuti dzobise vanhu vadzo vanosenza pamuzinda yadzo kunyika yoSudan. Amo hamaita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Pfuti yomugwagwagwa iyi ichiri kuramba ichindorira basi, iri kuramba kupera. Heno kuti zvichakuwanei kana mabara yokuti wachiri nawo unosaya kuti wari kuramba uchaya boyepi, zvakaita kuoma chaizvo. Asi tinoshuvira kuti kuite kudekara. Dare guru munyika yoAmerica ragotoreketa iro kutoti zvakange zvareketiwa nemadare opasi zvokuti kurambidziwe kutengesiwa kwopiritsi rinosenzesiwa kubisa mimba kurambe kuchienderera mberi. Kureketa kuno zvakureva kuti vanhu vanenge vachida kutenga piritsiri wakukona kuritenga wachibva watoita hawo zvokubisa mimba madiro aJorgina. Rekai tione kuti zvichange zvakamira sei pamberi paNonhau iyi. Mugumisira, mhuri yaMichael Schumacher yaagoti iyo iri kuda kusungisa hobe panhau wagonyepera kuti vari kuita katombo kanyai naMichael Schumacher, iyo vari kuita vachisenzesa zvavo chidhori icho pakombiyuta chinonzi pachirungu AI bot. Ndipo munotoona kuti paita kunyangariwa. Munhu anokona kundotobuditsiwa achinzi ndiMhanduwe WeNhau wari kuita nhau iye chitori chidhori icho pakombiyuta. Imi varume, hwendo huno tichadzidzisa zvisvinu zvakawanda. Rekai tigumire ipapo. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.